Right. Nyaya ndakudaidzirai pano. Inyaya yaSenzeni. Senzeni andinetsa. Kuchikoro ndinoda madhairi. Simba uyu kumashops achagari zvakanaka. Vanhu vari kumuseka. Zvazvanzi yake. Saka toda kuti auye pano titaure naye. Dada Simba. Auye pano Senzeni wachingonzwa nyaya dzekuti makomplaints achawandisa kumatakura. kusumudza vanhu vakuru vabva UK vabva kuCape Town vabva vanhu vabva kure vedu chidai neSenzeni. Zvakaoma. Tinenge tine mabasa tedu. Ndege kubhururuka kusvika pano. Senzeni. Uya muzukuru wangu. Gara pasi. Ona izvani. Dzikisa hembe. Senzeni. Sekuru. Vana vatete wako vavira. Sisi wako hapo. Mkoma wako. Mnina wangu inini one and only from America. From America. Uya pano. Nyaya dziri pano. Ndidzo kuti. Toda kutaura nyaya yako nhasi zvipere. Inini kana usingadi kugara neni woenda. Unodai nekugara neni? Sekuru dagara neni. Urugara sei kuna sekuru pano? Urugara sana sei na sekuru? Urugara zvakanaka. Iwe uchichidedzerwa izvatadedzerwa izvi kuti wanetsa warura muno mumara zvevanhu kuba uri kunyepera sekuru uchifambisa kuenda kuchikoro uchirwara mukoma wako. Hai, indio blame Simba. Simba. Why uchireka musinzi naita zvakadai kuna sekuru? Woripo munhu womurume watotemba kuti womukomana anenge ari kuno kuti. Fatika bva kuti uri panapa. Senzeni anetsa sekuru singade kunetsera. Padoti ndoda kumurova Senzeni kauti. Anonditaurira nyaya yekuti hanzi ndokuripotera polisi. Muchiripotera polisi una Senzeni uyu. Imi vanhu vakuru muchekoni waSenzeni uyu. Musikana. Nai. Svikawo vachitonetsana namukoma Simba vasvanzire. Mukoma Simba mukangondirova chete nenonokumhangarira kupolisi. Ndikina izvozvo. Aiwa Senzeni chinja unhu wako Senzeni. Hagariki nayo. Charinda kutora seCape Town kwacho. Ndakati inini hangu imi vana tete muri 2 weku-Cape Town. Moenda naye. Kana kuti uyo wokubhurawo hayo oenda nemwana mai vake. Magaro andakaita mudhuri wayo. Takurana naye. Mudati mukoma wangu afe panapa nebhizi. Vanogara kumba kwani kone uri vanogara kumba kwani. Munhu abva kunze kwenyika. Votobhururuka kana iye. Abhururuka kwaMary. Ayo mwana mai vangu haangagari munhu akadai. Tichifambira Senzeni sivanhu vakuru. Kana kuti iye ngaambotaura kana pane zvinonetsa. Senzeni akataura zvikanzi sekuru vakada kundirova indovadzosera hanzi ndotamba inonzi taekwondo iya. Saka Senzeni uyu. Senzeni uyu Senzeni. Ine sekuru muchiudzwa izvozvo muti taekwondo yepiko yanoziva. Apana kutaura kuti chivanhu vakuru vachitaura. Aiwa ngataure pamupane zvinonetsa pamusha pano. Senzeni ngataure. Taura tizotaura kuti Senzeni nguva. Ini sekuru ndogara nawo zvakanaka. Enzi zvavana ndiudza nandiudzi vanhu zveni. Sekuru akandiudza kuti kai bamini yakuCape Town kai vakaromba kai nechikwambo. Handizizve kai vamwe vatete vakai vanzi kai handa zvechifambi kai vane zvikomba havagari pamurume. Nasekuru achindiudza ndikangonyarara. Ichokwadi naishu. Zvatakunzwa kaizvo. Ndoshura ripirori. Vamwe vatete kuti zvakai kai mukadzi wechikwambo. Sekuru achitaura ivava. Ndikangozinyarara ino. Sarai pano handi. Ndingo ndendezi.